Nasi tabuda takananga kunzvimbo yeruwa muguta reHarare uko kwataenda kumbonoona Obert Mawira pamwe chete nevanakomana vavo vaviri. Aiwa, tichida kutendai mhuri yeZimbabwe nekuda kwesapoti yese yamunoramba muchitipa pano paSaint TV, basa richienda mberi. Tichivimba kuti takuwanai amwiri vatano muchifara kwese kwamuri. Aiwa, handei timbonoona Obert Mawira. Timbononzwa kuti vanakomana vari kuenda zvakadiniwo kuchikoro uyezve ndezvipi zvezvavari kuda panguva inoi. Aiwa, handei munozvionera. Makasimbe. Tinani makasimbe rengo. Tiri nani. Kwakadiwo kuno. Aiwa, kuno kuri nani zvavo. Handiti. Beta beta vari sei vanakomana. Vanakomana vari nani zvavo. Handiti. Vari kufara here nekuenda kuchikoro kwavakuita? Aiwa, ndinoona sekudaro hakuna kana dambudziko, vari vakatambanuka chaizvo. Nganditi. Aiwa, tichida kutenda kune vese vari kusapotawo, vakasapota kuti vana vange vari vanoenda kupi, vanoenda kuchikoro. Atati tuve tizokonai, tichinzwawo kuti muri kurarama sei iye zvino, uye ndezvipi zvimwe zvezvinhu zvamungadaro muchida kuti vanakomana vange vari vano enda kuchikoro zvakanaka. Ya. Zvingava kuenda kuchikoro vana vari kuenda havo zvakanaka, hapana kana pressure, asi dambudziko rinongova ravapo iye zvine zvinenge riri kunditiremerei. Chikafu chekuti vakwanise kuti vadye vachinge vachienda kuchikoro nekudzoka chinenge chekundiremera, sezvo mabhonzo angu achiri kungorera rerawo. Alright. Saka ipo ndaikumbira mhuri yeZimbabwe kana paine rubatsiro kuti ndingakwanise kubatsirwa, ndainge ndichibatsirikanawo ipapo. Alright. Kuchikoro makambonoona here vadzidzisi vavo vari kutiwo kudii, vari kuti zviri kufamba here kuchikoro ikoko kana kuti zvichiri kuvatiremerei sevana vanga vane nguva vasiri kuenda kuchikoro? Ya, vadzidzisi ndinopota nichienda kunovaona apo neapo, asi vane zvavanotaura maererano nevana, vana vari kunzi vanga vati dzikirei zvakatiwo nyanyei, asi pane kaimprovement kanenge kari kunzi kari kudi, vari kupota vachimboti pikei sevana vanga vakanyanya kusaririra stereki. Alright. Alright, aiwa tinotenda kuti nenguva vachange vave kufambirana zvakanyanya nevamwe vakupefomawo zviri nani. Pazuva ranhasi tine zvidiki zvatoda kuti tinge tiri tinongoita izvi tichiitira kuti vana vange vari vanobatsirika, vange vari vanongorarama upenyu hwakafana nevamwe vana vese. So toda kuti timbobuda timboenda timbonoona kuti tingakuwandirei chii chekuti chinge chii chinobatsira vana. Aiwa, mhuri yeZimbabwe, ndichida kutenda kune vese vanoramba vachisapota, ndichida kutenda kune vari kusponsorawo this video pazuva ranhasi, kune vese vanenge vachida kusponsorawo mavideos edu, makasununguka kuti bata panhamba dziri pascreen kuitira kuti tinge tiri tinopfuurira mberi nekuita mabasa akanaka kudai izvi, nekuti tikabatana tinova nesimba rakanyanya ndiri. Iye zvino takumbobuda nawa Mawira, tiende timbonovatsvakira one or two things. Toda kutenda ruzhinji rweZimbabwe, mandibatsirawo ndaona grocery randaigirwa randatengerwa rekuti vana vachikwanisa kuenda kuchikoro vachidya, inini semunhu asina kunyatsosimba ndochiwana kunyatsotiwo vana vangu vakuenda kuchikoro vakasununguka neuniform. Izvozvizvi vana vangu vatochinjawo kana ruvara zvokuti unoratidza kuti vana vasununguka nekuti vari kuenda kuchikoro vakasununguka, plus izvozvizvi vane mufaro wakanyanya vozi nekugutawo vakuendawo vakabatikanawo. Ndinotenda ruzhinji rweZimbabwe, ndamai muchibatsirira semabatsirira amuri kuitawo. Ndatenda. Alright, pane mablankets zvakare aripo ekuti munge muri munobatsirika nawo vana vachidi vana vachifuga. Tichida kutendai mhuri yeZimbabwe nekuda kwesapoti yese yamuri kupa vaObert Mawira pamwe chete nevanakomana vavo vaviri. Aiwa, sekuona kwenyu kuti upenyu hwevanakomana hwatoshanduka zvakanyanya nekuda kwekubetsera kwamuri kuita, kuvawanisawo kuenda kuchikoro pamwe nekuvapawo chekudya. Tichingokumbirawo kuti kana kune avo vane hembe dzevana vechidiki vezera iro, vane hembe dzakamboshanda chero dzisadzashanda, makasununguka kuti bata panhamba dziri pascreen kuita kuti tinge tiri tinobatsira nevanavo. From Uncle Saint, the only Zim uncle for now, tichiti much love.